Kambo kande turapa album size yacho
Wakomano extra force vari kutungamirwa nebig dara mukomana nomendapambwa ndovandonanga ndiri kukurukura nawo mukati mezuva ranaze. Kana chimwe charamba ziva kuti pane chimwe aikona kumanikidzira. Iwe uchipfeka size 8 yeboots wada kupfeka size 5. Yeah. Rega nditori mukana uno wekungoramba tiri kuyeuchidzana kuti dai marodhu mutafamba zvakanaka mufunge vari kuZimbabwe mukati mezuva ranezuro kune tsaona yakaitika kudhuze nekukwekwe bhazi nesplinter. Ndiri kunzwa kunzi pane 30 people vakashayika paaccident iyoyoyo. Harare Blueway Road Mwari azonyaradza nekuva nevese vachasvika kuzvipatara. Dai tikafamba zvakanaka mufunge zvenyu kufa kwemunhu hachisi chinhu chakanaka. Kambo kanonzi saizi yakanaka. Kaka unoda kuita saizi yakanaka. Kamwe kandiri kutora zakari pabhamu ipapa nekuti taapa segmendi kurova dziri kupisa dzichangoburwa malatest releases. Denga rinodhura ufunge zvako. Denga dai yaitengwa nemari ndingadai ndakaritenga. Dai Jehovha vaitengwa nemari ndikadai ndakabhadhara kare. Kambo kanonzi rinodhura. Kubva paubva imwe chete yo size yacho. Dara nomendapambwa. New release.
kanonzi rinodhura denga rizere kutenga nemari asi kusiya chakaiba. That's qualification to go to heaven. Kusetira umwe tumagodogodo kusavenga mumwe zvokuti uchamuisira mushonga wemakonzo. Dai zvainzi munhu wese anongotenga denga. Nditi kune vamwe vane mari dzakawanda vangadai vakangotenga. Nyaya yacho rikambo kacho rinodhura denga ringoendwa mhando nando. Kubva papo mitsvaitsva rinonzi saizi yacho kamba kana nzi rinodhura. Kudari vachitaona apa dharanodza nomenta pambwa nevakomana Extra Force International. Rakabereka 8 tracks album racho rakabereka 8 tracks. Yes. Kuti munyimbo ngati nayo mukati mezuva ranhasi pachirongwa huji pasina nyuchi chamunopona Mafaro chete promotions. Mafaro super zita ribaza nakabata zvangu mushina ndiri kuno DZ Studios Office of England. Gaga zviri sezei muri kundipiwa sei nazi azi ukarwadziwa neni haupore maiwe zvangu. Iye unogorwadziwa nemunhu seiko? Iye munhu achishanda nesimba raMwari, simba redenga. Usazombofa ukarwadzirwa progress yemumwe munhu kana kubudira kwake nekuti hauzivi kuti akuronga tsoro dzake sei. Chirwere chakanaka mufunge zvenyu. Akorowa ma latest chete maBrenda da.